Ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa chienda mberi. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint kune atanga kundionawo nhasi. Chanzvadzi chamai venyu imimi, chigotwe chembama namama venyu including vachisale vari pana aminoti ndoti chisale re kana kuti macharacters achona akawanda wanda nditi but chekutanga kana uchangotanga kutionawo panapa ndofunga muri kungozviona kuti tawanirwa nyasha nditi asi tisati tatanga kukurukura, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Musakangana zvakare kuti follow on our Facebook page rakanzi Saint TV. Nditoti makadi mhuri yeZimbabwe, ndimi varidzi vebasa riri panapa nditi so vamwe vakanga vachimbochema kuti achisale muchavaona rini. Vanenge vari busy but tawanirwa nyasha dzogara navo anditi tiregai tiise maoko achisale chero mukadaisa makumbo football makasimbere ndinofara baba mine murise aiwa tinofara ndinozoona kuti first ndiyo munhu ndiye chaichaiye because pana vamwe vanhu vemutv vekuti ukazonovaona unoona kuti anenge akachinja but mimi ndimi chaicho in person handini handiti handichinja aiwa chokutanga unless kana wakuzoda kuona Mr Banda handendisirini pane macharacters akazowanda ka exactly aiwa wani uzonetsa ndevamwewo zvanofanana namai Mosi ndachida kuti ataura vatori ku north of Samurai, tiri ku south of Samurai vanogara kwavo munombozosangana kuchechi nekumapractice exactly yes anditi aiwa vaisali chekutanga anditi just a bit of your background musaudze yese kuti anonzi Chisale wachona anomborani Chisale Productions uyu makazi zvakatanga sei zvese zvamuri kuita izvi, just a bit of your background. Alright, inini ndakazvarwa kunonzi kuMhangura yanga iri mine mine waKopa ndo kwandakazvarirwa ikoko ndikatopedza chikoro ndiri ikoko takazopindawo hedu muHarare 2008 akaoma zvinhu paipai ndo patakapinda takatodzingwa nenzara patasiri tichitsvaga magreener pastures muHarare zvisinei takatozoita zvichoni zveHarare hamunozombodzokera tinozombodzokeera isusu kumba kwedu tiri 4 boys 1 girl vanatsano vakawanda. Imagine apa ndini mukomana wekupedzisira musadaro imagine ndangosiyawo hana hanzvadzi yangu boys ndimi bamunini ndini wekupedzisira chaicho saka vakoma vese vari muno mufuri muHarare asi munyanzvadzi inogarawo kuChinhoyi but pamwe tese tirimo muno muHarare. Saka music journey yangu haina kutangira kuMhangura, yakatangira muno in fact hainotangira muno muHarare, yakatangira kuMhangura. Saka zvakaitika ndezvekuti chechi kwedu kumba kwedu tese tinoenda kuchechi. Saka zvataenda kuchechi kumba kwedu kwakune keyboard. Yanga iri yechechi. Yaichengeterwa kumba. Keyboard iyo yanga ine mutauro. Serious? Not kumba yo. Chechi. Ini ndara wangu anoda zvinhu zvekuchengetedza zvinhu direct. Saka ndiye aichengetedza keyboard iyo. Of which anga asingade kungoitambidza vanhu vese. Anoziva kuti magadgets aya ukangoita zvongotambidza aiwa zvinodhakwa magadgets anenge mukadzi mukadzi atambidza anozviite chengeta ndege ndo yanga iri yechechi zvayo but zvakaita kuti igarewo time yakawanda ichiri right zvisinei zvairambidzwa kuti isapiwe vanhu and inini wacho futi ndandisingabvumidzwa kungoiva nayo mumba irimo mumba muchitoona kuti inogara apa but ndandisingabvumidzwa pasingamiwe pairi waichohwa but zvisinei semunhuwo in fact ari music minded kubva achizvarwa haungazomiswika nekuda kuti music iyo keyboard iri kurambidzwa
iyo irimo ndaingotorawo kana achinge abuda paenda kumunda ndongozvowawo keyboard ndoitawo zvandinoita ipapo ndodzosera although ndaimbobatwawo mamwe mazuva wamaizombosvikirwa ndaitombosvikirwa hangu but zvisinei nokuda kuti zviri mandiri mukoma wangu ini ndiye airidza keyboard ndiye gaibvumirawo tase ndiye airidza futi uchechi ndiye airidza uchechi saka zvisinei mukoma vakazowana job opportunity kuno kuHarare bva vaita sei bva vauya kuHarare zvavo inini since papa sina aisara achiridza keyboard ava nokuziva kuti hai ndaimboba ndichiita sei kanzi kwewo waimbotora keyboard kauchiridzawo wadi wamboita sei wamboridza uchechi ipapo ndopandakazoonawo full gain yekuita sei yekutotanga kufanira uchitoridza exactly alright makura sei papo I'm sure kuti I'm sure it's 2004 alright ikoko ndo kwandakazotanga kuwana access yekuridza keyboard right saka zvisinei ipapo ndo pandakaitawo manyawu iri kugara pamba penyu keyboard zvese it was self taught alright serious ndaizvidzidzisa zvese mukoma havana kuwana mukana wekudzidzisai havadi kuzvinzwa havo but havaindirambidza vaindidzvinyirira havadi kuzvinzwa ndo zvaitovapo panguva kana mudhara wacho hatodi kuzvinzwa izvozvo imhosva asi ndo zvaivapo but zvisinei kubva 2004 iyoyo keyboard yakatengwa 1999 saka tikuti kubva 1999 kusvika 2004 iri mumba but ndaingobiridzira tapedza zvese izvozvo ndaridza from 2004 2008 pandakauya kuHarare ndaanda pari nani kuti ndairidza stereka apa ndaanda pari nani at least maiwana pekutangira ndaiwana pekutangira saka pandakauya kuno kuHarare ndakabva ndasanganawo nema keyboard players akati one day tichigena experience tichidzidzisana tichiita sei kusvikirawo ndaa pari nani but munoziva kungoridza keyboard zvingori zvega hazvina kuzara ndakabva pane munhu akangonditi toda kudzidzisa studio production in fact vanhu two pane anonzi Oscar Chamba and then mumwe wacho anonzi Blessing Muchenga iko zvino kuCanada zvake but Oscar achiri muZimbabwe ndovakanditi wangu kungoridza keyboard kuri kwega hakuzokupa mari yekuti unotosustaiina saka toda kudzidzisa studio production saka 2008 iye ndiyo ndakatanga kudzidzira studio production and ndakangoita rinenge gore chete ndichidzidziswa studio production nevanhu ivavo 2009 pane munhu akauya achitsvaga producer pastudio yandaidzidzisirwa yacho zvikangonzi producer mamuwana ndiye ari apa vachinongedzera inini apa nhasi ndakunyatsoziva kuti alright it's okay ndoita sei ndogonoshanda kuHeathcliff kune kamwe studio kainzi Sepso kanga ari padeni like studio yangu ipapo mba ndarowa dzinenge 2 to 3 years ndichishanda ipapo ichingogenawo experience zvandee ndatadza ndobva ndafonera ningiri ticha wangu kuti apa ndatadza wobva andiudza ita so ndichiita chigena experience and then pafamba makore 2013 pandatanga kushanda naMacD. Alright. MacD Eternity. Exactly. Ndomuziva zvo. Exactly. Takashanda tese for almost 3 to 4 years. Alright. And patime iyoyo chimbondiudzai zita ramataura rakakura. Rakakurisa. MacD haasi mafani. Ndangobvuma kushanda navanhu vese. Right. Tiri kuti MacD ka izvozvi kune mupanhu anonzi Tadex. Ari kudzidza basa but akutorova. Haasi munhu wemafanisi when it comes to basa. Yanga ari sei experience yekushanda naMacD? MacD munhu ari tough. Alright. Munhu asingafariri zvisina basa and munhu wekuti you learn a lot from him. Since ari munhu akatanga kuita music production maybe patakatanga
dzidzira kuridza isusu. But iye anga atotanga kudhara. Saka munhu wekuti ukangomutsamwisa chete unochiona. But munhu akandipa experience yekuti nanhasi ndichiri kuishandisa. Akandidzidzisa kuve professionalism in music in industry, because ndaishamisika nemamwe macharges anochaja per song. But ndakazomubvunza kuti ko sei uchichaja macharges akadai zvikanzi wangu artist wauri kurekodha iwewe akangoputika chete haakucheuki. Kana aputika ndiye aputika, asi producer aputika. Nyange uriwe wakamugadzira, chero uriwe wakamupa maideas, unogona kutomupa nesong yacho, but kana aputika usiri waputika, iye ndiye aita sei aputika. Saka iwe uchajawo macharges anoita kuti hauzodemba kana aputika. Saka mamwe lessons ataiwana. Ipapo mureve nhema ndatenda anonzi album launch akawanda. Producer is the last person antaurwa. You see now. Ataurwa because antange chinhu chisina basa, but he is the person behind success yema artist akawanda. Unogona kuuya uine song yako, but song yako iri yega haina kusimba zvokuti ingabva yaita mbiri. But producer nebasa rake raanoita knowledge yaainayo ndiye anoziva kuti ndikadai so ndikashanda neichi ndikashanda nauyu tinogona sei kuti ati artist wedu aputike. Saka Magdi ndiye mumwe wevanhu vakandidzidzisa kuti kuve professional in music business. Saka kubva zvandashanda naye so far we parted ways. Iye kunoshanda somewhere muno muZimbabwe, but ini ndanda kuita zvangu manje. It was manga marumurika 2017 ndipo ndakazorumurika. And 2017 iye achinoita zvake ndipo ndakatanga basa resocial media. I still remember my first video ndaida kungotryawo kuti ndione kuti application inonzi Acapella Maker inoshanda sei. Ndo yaiita tumabox toyano, so tokuti unomixa zvese ka1 uyu ari kubuda achiita zvakati. I remember my videos twenyeto umwe nomwe achimba zvake umwe achiita, but really one video ndaida kuisa ka different sort of, because zvaitwa nevanhu vakawanda. Zvangu ndinakidzawo ndikati arega nditedzerewo, but ndaida ku differentiate manje. Saka ndakabva ndatsvaga futi imwe not software inonchi vanoiti chikufoni kana isiri software inonchi application. Yes, saka ndakabva ndatsvaga application inonzi KineMaster. KineMaster iyoyo ndakabva ndabatanidza nechi neAcapella Maker. Acapella Maker yanga iri yekugadzira mabox aya. Vanhu vari panada kutodzidza zvesocial media ipapo matopiwa malessons akakura kuti mukauya kunana angotrendi tokuchajai mari. Saka KineMaster manje ndo yaizobatanidza audio neAcapella Maker. Saka zvaindinakidza. First video iro ndakariposta ndikatoona kuti vanhu vanenge kutoita vausipakwa nazvo. Vandagadzira second video ndikuona ndikutowedzera manhingiringini anga achiri mafriends by then. Pane mapage. Exactly. Vandatanga kupusha ndichipusha account yangu yakutofaya ndikagadzira twakawanda. Ndanda kuva professional manje, ndanda kugadzira marendition emasongs evanhu vekare. Ndichitosota vanhu vachifara stereki. Vandazosvika patime yekuti izvi ndagadzira, but ndakufanira kugadzira page. Mapages anga akuita. Vandati regai ndiite sei ndigadzire page. Vandagadzira page. Vandainvite mafriends angu ese kuti anolaika page. Valaika kudaro ndikuona kuti page rakutosimuka. Vandatanga kugadzira futi mamwe videos
kusvika ndanda popular. And pandakaona kuti nda popular panapa handisi kuti nda celebrity aiwa tichiti ma celebrity. Ndagadzira page pepayo zvakutofaya chichimba ndati this is not enough. Handingawane here imwe criteria yekushandisa kuti vanhu vaite sei vasanyanyobhoikana nezvandiri kuita. Ati ndapinda machechi akawanda sofa akandichiridza keyboard and madhirama emachechi akawanda ndaoma pedzi. Regai nditsvage chi criteria yekuti mavideos acho ndomatora sei. And ndiri kuda macharacters akaita sei akawanda. Saka murura kuti macharacters mamwe acho munotomaziva kuti paipai ndakatora kwakati. Ese baba handina character iri papage pangu isiko kumachurches. And matestimony anotouya achiti character iyo iriko kuchechi kwedu takutovashedza nezita iroro. Kana vari maibharati variko, kana ari kachinhu chikabudura ariko kuchechi, kana vari sekuri bhanda saka even yanzani Chisale matambira anota Chisale even paworship song kushaya kuti naime zviri kwerezvi but ndakatozvitora somewhere. Varipo vamwe vasikana so ndoenda kuchechi kuCCAP tata shanya kuKariba. Varipo vamwe vasikana so kuti panenge pachiimbwa torumbidza utoona munhu achitambisa chiuno kuti ari kuita sei. Zvinomboite zvichiri zvechechi sana kuti iyi character iyi kai ndikaishandisa inogona kundibatsira. Saka ini ndinozoexaggerata kuti pese manje pari kubuda Chisale anofanira kutambisa chiuno. Zvazvecomedy manje. Hakusiri kuti pese paimbwa song anofanira kutambisa chiuno. Mukazviita machechi kwenyamene zvenyu moenda paspecial. Saka chakazondipa shungu manje ndechekuti macharacters acho iwayo unomafambisa sei, unomabatanidza sei. Aiwa hazvinetsi. Pandaenda paYouTube pandatsvaga mumwe mufesi so ndakanganwa zita rake but aiita rendition yemasongs inonzviko Boys to Men achibuda ari 1 pamavideos ese but achitoita action dzimwe but zvichitoenderana. Ndikati iyi criteria iyi yakapenga. Handauti yakaoma yakapenga. Haina handizofarira zvokuomera wasandatraya. Ndinofanira kutanga ndatraya yozotanga kuti ndaomera kuti zviripo. And then mandasecha kuti ndione kuti zvinofamba sei. And then vandati zvinongoitika chete kana une chi green screen. Vandati alright green screen rinoshanda sei. Vandagoogla vandanoti roshanda so. Vandazochitsvaga kuti green screen inobatika here kuKine Master. Vandaona kuti iriko kuKine Master. Vandatsvaga video rekuti unoishandisa sei kuKine Master kwacho. Vandatsvaga vandaiona. Ipapo vandangoti kamari kandandinako shoes mutown unotsvaga jira regreen. Vandaenda vandariwana. First attempt yangu vandatoningirikina zvakandivhara pekutanga. Vandaiwa handingakuti nechinhu singatauri. Vandatrya second attempt. Apa maivane green screen manga mane green screen ko kuma gadgets uko. Gadget ndirori izvi randinaro. Chisale. Serious. Irori ndo rinoshanda green screen. Aiwa tiri kuti. Aiwa izviziva. Chimboisa apa andi. Toda kuti tibatsira andi kune vamwe vanhu vari vanototi one day when I grow up I want to be Chisale. Andi. Ndiri kumbura kuti tione makamera unoshandisa madrone paipai unengone mazi 4K nechichi andi 4K ipi 4K iri apa baba tiri kuti toshandisa foni iyi Chisale chimbomira kochiko apa patruda ona uri kuwanza chi comedy apa nditori serious kana ari comedy handina kutoshedza banda uye bana Zaroti foni iyi foni iyi inoshuta ndo inoedita futi ndio inobatangwa negreen screen. Green screen hatisi kutaura zvokuti chinhu chekuti unonochitenga aiwa ndatenga mucheka wegreen. Tiri kuti mushopu wakangonotenga mucheka wegreen chete color green. Guys ndinodzoka kwamura nini
inini ndinoitawo zvekutora mavideos. Zvandiri kudzwa naChisale, makamboona mavideos aChisale here? Muchibva panapa ndoda kuti kana unga usati wambomaona, mudescription ndaisa link. Endai kuchannel kana kuti kupage kwaChisale. Chatondiita kuti kukata ndiri kuona basa ramuri kuita. But motaura kuti foni iyoyi, totori nomwe munhu ari kutoti ndichazotanga kana ndatenga makamera, ndatenga machii, ndane magreen screen chaiyo mamwayai, ndane asi kutoita content. Zvinoitika ndezvekuti kana uri serious nechinhu unotsvagawo kuti zvinofamba sei. Ukada kuzotanga wane zvinhu zvihombe, unogona kumirira wosvika pakumirira wopedza kumirira uchingomirira. Alright. Saka zvatinoita waita research yako pa YouTube kana pa Google, tsvaga zvinhu zvidiki. Anda kuzondakatsvaga jira regreen. Mitauri wakatokwira po ukatomhanya ukanotora jira regreen. Wadzoka nejira regreen. Vanongotsvaga kana 6 meters dzinotoshanda. And 6 meters is less than $10 pajira iro. Less than. Saka chinongodiwa ndechekuti ndabatsirika. Inini hangu pachangu wandibatsira. Ndoda kutonozvita ndiri kutomira kutoita ma productions emustudio. Wozi ndiri kuda kutenga green screen nemachi nemakamera mamwe amunawo. Display. Iwe utori better phone than inini. Ndinotoshwirawo kuva nemazi iPhone 16 Pro Max but hazvisati zvabatana. Saka handingamiri kuita basa because handina phone iyoyo. Ndikawana macameras state of art nengiri gadgets. Ndotobatsira zvihombezve. Alright. Because I'm limited nekuda kwezvandoshandisa but muri kutoti wow pazvinhu zvandiri kushandisa phone. Alright, imagine dai ndichishandisa mazikamera mahombe. Mune studio ine green screen chaiyo kuti rekutengera ndinozobudisa zvinhu zvakaita sei. Saka nditori limited, especially panyaya yespace nelighting. Imagine kuti mavideos ese amunoona handishandisa malights. Alright. Ndoshandisa sunlight. In fact handidi magetsi kana ndichishuta video rangu. Alright. Ndinotoda sunlight. Chandinongoita kutsvaga pane window hombe, ndovhura maketeni ese ndosara riri ra sunlight ringopinda nepawindow. Chandinodira green light iroro is because it's low budget and harina mashadows akawanda. Chisingadiwe pa green screen mashadows. Zvokuti kungadoka hapana video inoitika. Kuti kuchene and kukachena kwacho handidi zuva rinenge riri apa. Handidi zuva rinenge riri apa. Ndoda riri pakati apa. Rinonanga direct. Rinenge riri direct. Zvokutoti handiwani mashadows. Dadaro ndinenge ndane dry copy revideo rangu. Rinenge rine curtain risina zvimwe zvinhu maside, rinenge ringori immediate and ndomeka sure kuti pandiri kuita nengiri macharacters angu hapana akapfeka green. Alright. Kana ndichishandisa background yegreen ndizazopfeka zvegreen. Ndinobvisa background iyeye nehembe dzinobva. Saka ndinongomeka sure kuti I'm being careful panyaya yemacolors iwayo. Ndapedza zvese izvozvo ndane macharacters angu 8 andashuta. Editing manje ndakushandisa inonzi chroma key muKineMaster. Alright. Pachroma key unonoselecta color yakafanana nechi. Murume asi kuomera neinformation inodhura. Haisi kuomera ba. Because maona zvamunozwa information ika. Imimi tokufananidza nerestaurant. Anditi muri kuona marestaurant mahombe ore togona pa example ana chicken in ana chicken slice. Vanogona kukudza zvimwe zvese but spice inoita kuti chicken yavo iite zvayakaita. Amufe makaidza. Zvinoenderana nekuti uda kuita mari yega kana kuti wabatsirike. Inini pandakabatsirika ndakazvitora pa YouTube
pane munhu akatogadzira content yekutongoti vanhu vadzidze. So you are glad to share this information. Exactly, neumwe wari kuda kutodzidza. Anti imimi video ramukutora pana mucharisa paYouTube. Uchangotenga data woita sei? Obaya ningirikini video rako ratorwa naSaint. Saint ndiye achawana mari kana akamonetize YouTube. Hauna kungoenda mahara iwo, watobhadhara kuti uone video raSaint. Saint kana azofunga kuti ningiri video randakaita naChisalera raita mari stereki. Saint ndiye achati regai ndipo Chisaleka $100. Akaita basa nevideo rakaita sei rakaita views. But kuemera manje neinformation because uda kuibhadharisa, it depends nemunhu manje. Zvane munhu mukati. Zvangofana nerecipe yeCoca-Cola tisataiziya. Koko ichirongonaka ichirongotengwa chete. Saka zvinongodependa nemunhu. Hatisi kuti munhu anomonetize chinhu chake akapusa. Aiwa, umwe nomwe ngaite zvaakuitira. Because inini netime yandakatomboita rimwe video ritoripo panapa. Ndichitomboonesa vanhu information yekuti aiwa usamire. Exactly. Pauri kutoonera kana uri kuondera pafoni, iyoyo you can actually use it to create content. Data rora unombospotewa kana kuti vamwe mumaraini mune wifi yekuti unomboenda uchimbonodi. Ende kuti unoshandisa kuuploada kavideo kako. Ndo zvakakosha izvozvo. Saka tapedza kuningirina kutora ma characters edu ari 8 aya. Ndinozoita process clear ningiri background yosara iri green as in pasina kamwe kanhu pangori necharacter green background iri solid isina curtain manje tabvisa curtain 8 macharacters ese kaprocess kanorwadza futi so you have to be patient kusvikira wapedza ndozochitsvaga background manje yamunoona inenge yakanaka yeblue yered yechichichi ndoisa kumashure ndotora sound track randarekodha mustudio. Pepe pane chigadzira skit character ichitaura nechita lip syncing pepe. Ndongotaimira kuti pari kutaura mai Moses ndipo anongotaura chete. Ndichitoita action ndichitaura nemunhu asipo paside. But ndichinyatsoziva ndikutaura naabhanda. Kana ari mufesi wemusalad iyo ndototaura naye but chilipsa ndichiita sese ndichiita action. Pandinozobatanidza audio iyo yanandishandisa nevideo. Munoona kuti zvikupindirana motoshaya kuti mufesi uyu ari kuchifambisa sei ari kutaura ega chichi lip syncing and then chiita yandozobatanidza but you have to make sure kuti kana uchitaura nabhanda wakafesa uwa you have to face abhanda motaura nawo ikoko chichi mopedza kana ari munhu ari kumashure uku ndotocheuka ndotaura naye but kune green screen kumashure ndapedza zvese izvozvo ndabatanidza maningirikeni. And then ndozichita information yemaadverts andiri kuita chichi ototaipa chichi kana ari mapictures oatacha mapictures ndabuda neskit. Ani marinzo basa rachonaka basa rakakura. Andei makazoimbwa imi anditi song iyoyo ndo ndikangofungai song iyoyo inobva yauya. Tambisa chiuno panike chisale anditi chiuno chakaonekwa kutamba kusvika Freeman HKD Boss vasvika pakuchiimba. Amene taifunge chimukomana iye asingoti right so kuti munhu wechirume aone kutamba azikanotamba kwechiuno. Muchibva song iye muchibva yaita hit. Amuna kuvhunduka here pamakatanga kuinzwa? Obvious ndakatovhunduka first time ndikati manga mambosangana here naFreeman? Takambosangana obvious ndisu kutamba pachividhio chengaibake cheAlec Macheso naFreeman. Saka ipokaya man. Obvious aitoona chichitamba chiuno. Asi kuti zviri wrong kuona chiuno chitamba asi kuzoti murume achikomenta but obviously ndikuziva kuti aizvitire yangu aida kuita sei aida kuraima mawedzi ake saka vangobatana nekuti chiuno chachisale chinotodi chagara chinototamba. But big up kuna HKD Boss munhu andofarira strike. Ndakaita kuti mbiri yangu iwedzere because pangaimake paipa yakafamba paipa makazobasa ndakaona ende chakandifadza paipa ika makaenda makarova gi rachisale. Ndakanga riri mbege maitova naro
In fact munhu akandiita kuti nditambe pavidhiyo riri haasi HKD boss. Alright. Ndi Blacks. Alright. Akanditi wangu mavidhios ako yandisipaka and pane character yandofarira character yaChisale. Ndinoda kuti sei utambe pavidhiyo raFreeman. Ndikati wangu aisi pressure. Unondiudza chi? Ndira kuda kuti tiende unoshuta. Then vandiudza date. Of which ndaenda kubasa madays waya ndaishandira imwe company inonzi Urban Africa so. Alright. So I had to ask boss kuti boss pane munhu anoda kushuta vidhiyo rake chichi apa song yangu yagadzirwa na Sunshine. Sunshine ndaishanda naye futi company ikoko saka zvazongoita automatic because Sunshine aishandira ikoko tabuda tese pataenda kuvidhiyo. Alright. Ndandisingatarisire zvakawanda ndaingonotambisa chiuno changu ndodzoka asi pandakazochitambisa ndakabva ndaita man of the moment kushoot risati rabuda vidhiyo vanhu vakafara singaiti and ndakatoendawo ndichifara kuma ndikati ndototamba kudai sezvokuti vanhu vanotofara ndonakiro. Imagine macelebrity vachifara imagine saka nangoti regai timboona kuti zvinosvika papi pakazobuda vidhiyo baba ndakazoona kana mufeso wedu wemandebvu achikomenta vidhiyo ndikati yei vanhu vakuru vakutokomentawo dhenzi ratambwa yaIsale rakataura pakataura nangoti at least it's a milestone. Saka after that video ndakatanga kusunga dzisimbe kuti takreata something chinonakidza apa atichafanira kuita sei tichafanira kumira. I'm sure kuti ndo madays andakatanga kuita zvima present worship ningirikini izvo and ndakaita make sure kuti Chisale haafaniri kutaura munhu ngiri muchechi chake kungotamba chete achitambisa chiuno chakazoriwa na Freeman ndo kwake ikoko haafaniri kutaura. Anofanira kutaura ndevamwana maimhozi nabhanda nevachinetsana but chiuno chaChisale ndo chinotaura but ndiye muridzi webasa iye kuti kuzonze kwane present worship ndiChisale. Ndiri kuti regai tiende duti chinopedza ka mai manje mazuva mawiki mimwedzi ndakafara ndichikuonai muri pastage naMinister. Takanga takatarisa tikuona kuti okay Minister Minister ndo wingi wegospel so vari paipai takanzwa Chisale achishedzwa and I was so excited because kwese kunenge kuna Chisale ndinofara kuti ndimuone pastage. Imimi manga makaronga here kukwira pastage pepai? What really happened? Minister manga matotaura here kana matomboryesa zviro zvamakaita? Alright, let me take you back to 2014. Alright. Ndo pandakatanga kuzivana naMinister and pandakatanga kuwirirana. Indaivaziva handizoziva kuti ivo vaindiziva here but ndo patakatanga kuklika. Pane group rinonzi CCAP Voice of Mbare kuimba kasonge kuti uyimirire nganganga tako. Saka tatine studio yanga iri mu Southampton and studio iyoyo inini naMacD I still remember ndakamboshanda naMacD ndo pataishandira ipapo. Saka MacD aidhila nedigital sound ndaidhila neanalog live my live instruments. Saka takarekodha imwe song so neCCAP Voice of Mbare and we featured Minister Maendere. Saka Minister Maendere vaindiziva nekuda kwekuproducer. Saka pavakandiziva time yavakandiziva ndandingori producer kwavari and then pandakazotanga zvemakomedi vakatoshamisika kuti mpesu ndiproducer but aiziva kuti ndinombokreka majokes because paakauya kustudio taitombokreka majokes munhu zvekutoseka svika pakurara because iye majokes anaiita anga ati familiar now because vabereki vake havasi muno muZimbabwe saka majokes acho nelanguage imi mama makabva nayo kumhangura. Exactly. Saka
zvakazoitika last year akaita mashows ake nochiko maningina anoita but he was working with Nijo. Alright. Saka ndangoti semunhu wandakamboshanda naye ndoda kumuoffer a free advert. Alright. But it was too late manje. Alright. Ndangoti alright, ndanchida kubatsirei neadvert but it seems as if it's too late. Next time kana makuzoningirira munoita sei mondiudza ndoningirira naadvert. Saka this year vazonditi Chisale ndoda kuita advert reshow yangu. Ndikati isi pressure minister ndipe information ndiite advert. Pandavaitira advert mvaraita sei varafara. Rafara kudaro inini ndanisiri kutarisira kuenda kushow. Alright. Because ndandine commitments. Saka uri musi weSaturday paipera show pacho start tori mudheni hedu namadhamu ndapedza kuita hangu zvandanchiita mustudio takuda unorara. Pandafonerwa nemufesa wanzi MC Baba Kev. Zvikanzi uri kudiwa naminista uri kupi? Alright. Ndikati ndikudiwa naminista kupi? Zvikanzi vatori pastage izvo zvavakushedza. Vana pastage ndirikumba. Wangu nditori padheki izvo ndanda kutoda wangu chitokasira uye panapa. Zvikanzi ndikukupa maminutes mangani? Ndikati ndipe 30 minutes ndendasvika ipapo. Ndikati ndatoudza madhamu kuti ndakuenda kuHarare Gardens ndashedzwa pastage. Zvikanzi zvitoti uende wega. Iwe zvauri content creator unozoda munhu anokutora video uri pastage. Handiti yes. Patatogadzirira mvatabuda chimhanya enda tinongoisa mota kaisi but hande pamalift up mari yekuti ndiende kuona asina mari yacho yandandapiwa yaadvert ndandadya yapera. Pataenda kumakombi padhuze mumakombi pacho patakwira kombi unoziva kana wakanonokerwa kombi haifambe panenge achimirira accelerator zvako uri kubheki but zvisinei takasvika mutauni paipai patatoburitsirwa pabig gap apo apa todaenda kuHarare Gardens. Baba kana mukadzi wangu ipapo kana asina kumbopisa feti pisa feti ipapo akapisa feti ipapo pakafamba kusvika tasvika paHarare Gardens pai panangofonera Baba Kev kuti andasvika nesi paentrance anga atopo paentrance vatitora mbaenda nesu kubackstage vanoudza minister kuti asvika Chisale. Zvikanzi ipapo ngatoita sei ngatouya pastage. Mandatoenda pastage ndandakatorova ataya kudhara vandaenda pastage pai patotanga kutamba chichi tapedza papasina kana script tinombobvira tataurirana kuti toita sei chichi patatongotanga kuningirina kurova joku redu ndakatanga kurova joku rangu chichi patatopindurana pai zvese zvakaitika ipapa pasina script svikira ndaburuka pastage. Ava ndoanonzi maartist, ndaona amacontent creator. Kana uchinzi vanhu vanocreata content hazvidi kuti pambonyorwa pamboitwa pambodi kutongoita ipapo. That was excellent. Zvakanakira content. Chinhu chese chavakusaraunda icontent. Alright. Saka you have to be creative enough kuziva kuti ichi chinopinda ichi hachipinde, ichi chinopinda ichi hachipinde. Saka zvese zvinoitika kana ndiri pastage kazhinji kacho handinyore pasi. Alright. Ndinongotarisa kuti ningirikini ari kuita sei. Kana pane munhu akutoningira akutorasika ndakutotora iyoyo as content ndakutoishandisa. Ndo zvamakutoita. Ndikatoona musoro womunhu usina vhudzi utori nebaravara ndakutoti mufeso yanesona musoro uyu zvakutobatana vanhu vakatoseka kutoziva kuti content yangu ita sei iri kunakidza. Saka ini ndo zvandoita handiwanzo struggle hangu. Aisale tichipedzisa ndiri tikabva panapa abhanda vasina kutaura tagoitei vakasapindirana namai Mosi mai vekumhiri kwaSamora zvine zvisina kudi zvine zvisina kunatsopera zvakanaka. Asi bhanda kazhinji kacho chinoita kuti azotanga kutaura kaheti kai I think ndokanese
Tika akaneka nemushonga cheta ina. Ndo kana moto ndakapfeka bhanda anobva apfeka. Anotouya ipapo. Anizvi. Saka pane paka. Asi zvisinei. Inini panapo muri kundoona ndakatogara nemasensi panapo. Asi madollar asi nemasenti. Haikona muri kuona uno rasta rake riri pakati apa. Handizive kuti ndiye makoni nepakati. Ari gaiti dzokere kuna Chisale. Mama, wazi karasa yangu kama koni nepakati. Abanda yindirega. Abanda atodzokera da. Aenda. Guys, kune vanoda kufollowa Chisale anditi vanonowana pakanzi chi Chisale Productions. Pakanzi Chisale Productions anditi pa YouTube zvakare is Chisale Productions. Kune vamwe vanoda ku invite senika kumuchato kana ndazoda kuchata. Okay. Inini zvandakanakira ndiri Jack of Fortress. Yes. Kana uchida munhu anokurudzira keyboard but ungoti ndine kachaji kangu kana kuti durei because ndazosiyana nevamwe. Ibrand rinenge richiridza keyboard. Saka ndoridza makeyboards kana mita sa keyboard player, ndiri MC, ndiri producer, ndiri artist. Ndinoita maBVs futi saka zveshe dependa nekuti uri kundida papi chaipo. Ndinokusotera basa ndokubasa kwangu. Ukada MC Maimozi. MC ndibanda. Banda ndi MC Maimozi avazvikwanise. Chino hani chandisingambofa ndaita. Amundione ndakapfeka dress pamberi pavanhu. Never. Azviti zvakadai. Guys, ndejai mari. Chandozwa ndechotika mari inochinja zvinhu. Kana mada kuti vauye kupati kwenyu ana mai, hakuna izvozvo musanyeperwe. Mukanzi bhanda ari kuita alright $5. Isai pana Maimozi $15 muone kuti avauye. Hakuna zvakadaro ndobheja. Amumbofa mandiona pamberi pevanhu ndakapfeka dress. Inini chandinongoita ndechekuti pa green screen ndopamunoona Maimozi. Asi pamwe pese apa munochingona bhanda chete. Ndatisai mari ndatopedza nemi. Bhanda naChisale ndowamunoona. Maimozi, Maibharati amuvaoni pa jekerera azviti. Money answer is all things. Ndatopedza nemi so. Saka pane vanoda kutokubatai for business, strictly business. Musabata Chisale nekuti chichi ayo. Vabatirei business. Namba dzebusiness. Ini namba ndowanzopa hangu. Munhu angakupei namba ndimanager after mataura namanager. So you have to go direct ku Facebook page kwangu moenda ku inbox. Munotaura namanager. Manager ndiye anozokupai namba dzangu kana achinge aona seriousness wenyu. Because hapane mumwe munhu akazongofona akandituka zvinyadzi. Serious? Ndakashamisika kuti my enemies. Imagine. My enemies. Pamwe muchitoita zvamuri kuita. Pana umwe munhu azama. Kazhinji munhu anenge atozama zvamuri kuita. Anoita enemy. But voice rake ranga riri kumusha munhu. Guys, what do you think about this conversation yataita na vaChisale? Wabatsirwa here this conversation? Kune especially kune vari kuda kuita content. Mapiwa information yakadzama panapa nditi ayo Mr. Chisale, thank you so much. Thank you very much nenguva yenyu yamatipa. I know kuti vauraya zuva ravo reproduction kuti tinge tiri tese. It really means a lot to us. Thank you so much. Mashoko ekupedzisira. Following haikumbirwe. Gadzirai content. Panouya. Alright. Tinavo vanhu vanouya comment section. Ipo panapa pa comment section. Kuna umwe munhu anotouya kuti ndiri kukumbira mundifollowe. Hanzi haikumbirwe. Content ndo yavanofollowa. Keep them busy necontent. Uchatoona kuti vanhu vanga uchikumbira vanouya vega. Mashoko makuru, mashoko makukutu. Thank you very much. Tinotenda. Aiwa, from Uncle Saint na Chisale Productions. For now, it's much love and God bless.